atibatike zvechopu-chopu yamakateerera kudai so ndiyo Kulian TV yacho patinokupai nawu ma-updates nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Nhasi tiri kutambira message inosiririsa apo patiri kunzwa kuti vapo Mwazha hakusisina, vapo Mwazha vafa. Ndiyo message yatiri kutambira, vapo Mwazha vafa vasvika pa 107 years. Zvakawanda zvaiitika ende zvakawanda zvaitaurika pamusoro pavapo Mwazha ava, but I still remember last musi wa 1 November 2025 Passion Java akabuda achitaura a fake prophecy yaaitaura pamusoro pavapo Mwazha. Isusu tikazviona hedu tikati iyi guesswork, but I don't know why vanhu vasingakwanise kungobvawo pazvinhu zvevanhu, but rekedza timbochidzosa because it's very important kuti vanhu vazive kuti tinenge tichitaura zvinhu zvine umpowo. Passion Java akabuda achitaura kuti as the year draws to a close, I saw the departure of Paul Mwazha going to be with the Lord. To the church in Zimbabwe, I urge you to pray fervently for peace and unity within the walls of his congregation. For I have seen a vision of discord and division among the top leadership, threatening to fracture the church. Succession disputes shall arise. Pray for wisdom and guidance, love, forgiveness, and unity to prevail, that the church may continue to stand. Ndo mashoko akabuda achitaurwa na Passion wekwa Java. So last year akati ndiri kuona gore rakunopera kudai, tiri kuona vani vaMwazha vachifa, vanhu vakatipe specific date, like cause kubva kumashuro kwakomana vaingozviita, vingatasa pane rufu rwamudhara Ezekiel Guti the late akabuda akazvitaura futi, but ane matauriro akazviita and vanhu vakabhiliva kuti mbesi uyu anoona zvinhu zvakawanda, vanhu vakawanda vakafa kuti vakomana vacho vanhu I don't know kuti vanozongozviplaza sei. And kune rimwe futi skill randakaongorora rinoitwa nemazim prophets rekuti vakaona prophet ningi aprofita zvaaprofita ikoko, ivo vanobva vamhanya futi voita sei, vononyora even pamanigirikini avo zvoita kunge prophecy dzacho ndedzavo. So it's something chandakanotisa kune this particular young man anonzi Passion Java. But anyway, zvinhu zvinoitika maitikira azvo, cause iye ari kuti last time yake yanga yane nigirikini yaitika, saka apa tikuti kuti pane gore ne19 days pamusoro, 12 months 19 days after aprofita chake. Saka kuda kuti chiprofita chake akati akaona gore rakunopera, maybe akanonoka kuonera zvaakuvhiringidza, cause prophecy ya Passion Java akaitaura muna November, it was on 1 November 2024. isusu hatifete kakanganwa madays, pane zvimwe zvese zvingatoitika, tokuudza kuti musi wakati kwakaitika zvakati, musi wakati zvakaitika zvakati, bhozi munozviziva kuti in terms of nyaya dzezvinhu zvine zvichiitika kudzemakuwa inini I mean encyclopedia in terms of these things, tinenge takatochimaster, takatochigarira pasi tichitoziva kuti no apa uyu ataura kuti zvakati, uyu ataura kuti zvakati, but for now ndo issue iri kuitika. Vamwe vatotaura kuti the reason manje yekufa kwaita kuti chakonzera kuti vaMwazha vanhingirikine so far pasati pataurwa kuti chinganyatsori chii changa chichiitika, but we all know kuti ivo even pachavo vanga vasiri kunyatsofila zvakanaka. But tiri kuziva kuti kune imwe futi nyaya yanga iri kunetsa even kuchechi kwavo, vana vavo havasi kuwirirana. It's like chechi yakatosvika pakutoita inge yatodivhaida kuti vamwe vakufambawo vakadai, vamwe vakufambawo vakadai. So I don't know, be it inyaya dzezvigaro kana kuti be it inyaya dzechakati, I don't know yange iri nyaya yechii. Even if you guys still remember, pakambotaurwa nyaya yegift yaida kuendeswa naSewick noChivayo vachida kuendesa kumba kwa vapo Mwazha ava, pakatombonetsa pakanzi varamba gift yacho vati havasi kuida, like pakazoongororwa zvikanzi no church yakaita kakupatsanurika. Kune side rimwe revana koita side rimwe revana futi vari padhuze nababa. Saka kune vamwe vana vekuti ameno pamwe ndo vanenge vari vanigrinere. But what I remember, pane mwana wacho akazobuda iye akagamuchira gift achitenda zvakanyanya kuna Sewick noChivayo nevamwe vese vanga vanigrinere achiti I want to thank you nekurangarirawo mutumwa Paul Mwazha, mutumwa weAfrica, like they always say. I don't know now kuti vanhu vekoMwazha kana muri kundiona, that is kana makubvumidzwa kushandisa matelevision, cause I heard last time kuti amubvumidzwa kuona matv, and I don't know how, cause most of my videos enyu are on social media. But I hope kuti message ichasvika kwamuri kuti tiri kuti nyaradzwai vanhu vekwaMwazha, nyaradzwai naJehovha. Zvinowanika nematambudziko tiri kutobatawo maoko, asi chimwe chatava kutokumbira zodzo iroro, it's a blessing. Kurarama 107 years is not that easy, but
tongoti ndo pazvangosvika. Muri yeZimbabwe ndo pandati ndingogumira nenyaya inei panapa, but ndisati ndaenda zvakakosha. Kune vanhu vakawanda vanogara vachindibvunza kuti Kuliend tikumbira kuadvertisa paplatform yako. Iko zvinezvi pane imwe promotion yatiri kuda kurana, yatiri kuda kulauncha izve so yevanhu vanenge vachida kuadvertiserwa, be it kabusiness kako kachika uri kungoita kauri kuda kuadvertiswa. Tiri kumutsa chero mabusiness zvituna zvemabusiness zvaakufa zvezve, tinokumutsira neadvertisement. Kapackage kacho akasi kudedzera mari yakawanda, and that package iyoyo iri kurana for only 1 week. So get in touch, contact me, tikuonese zvinhu zvacho maitirwa zvinenge zvichiitwa vari serious nekuda kuadvertisirwa mabusinesses nezvinhu zvavo. Garai mandibata, namba dzangu idzo, munongotaura neni on WhatsApp chat. Normally macalls takato sim card racho mune any of the devices for security and different reasons, because vanhu vakawanda vanoda system rekuda kugoogle location vada kuti uri kutaurisa uri papi, so ndo reason. But for now, contact me on my WhatsApp. It's 24/7. Ndinge ndakangoningira ipapo, ukangoisa message yako, just go straight to the point. Semunhu webusiness anoziva zvaari kutaura, tobva tangokupindura, because normally kune 3000 or 5000 messages dzinenge dziri kungotaurika zvinhu zvine zviripo ipapa. Saka I think vandiri serious nebusiness, uyai titaurirane, usatyire kure, chingoya tongoonesana, unongowa kuti uonawo business rako tichiri advertiser pascreen like zvatinoitawo mabusinesses evamwe. Kuliend TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamsika, Kuliend TV haichatsika, saka subscribe wozolaika, nechawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kuliend, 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 yeah. Information need brilliant, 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 yeah. Everybody say Kuliend.